Mushaona zanu ndewani hiti twaire. Zanu ndewani hiti twaire. Mushaona zanu ndewani hiti twaire. Mayut. Wanu musaida. Ndara mamuli pano. Papa wale. Ragapina. Hey, music. Rama Zabo. Ramazi. Shaman. Ramazi. Sorry. Gatesh no tadi soka. Muliwase gasum sorwoko di soka. Muliwase gasum tadi. Shadu kam Zimbabwe. Sumuka Zimbabwe. Shadu kam Zimbabwe. Tasi gati Satan wanyara. Tanguaina, Rakai, President Wendu, Vanderamberi, Nespitiava, Lesalu, Zwaichinuani, Ati Fufili Panona Mui. Musatiza. Sama, igame drasa romu. Musatiza. Hey, drasa romu. Musaramu yai. Ayo. Ngawe aji. Musaramu. Zani drasa ya ngai. Siamu nakadaro. Musiakadaro yai. Musiai. Musaramu yai. Ayo, chega.
chirwa turakuramba takamira chikudo mudenga shanduka muZimbabwe nokutendai toda kukuudzai ndataura zvinhu zvitatu ganyara redu tine zvinhu zvitatu zvandari chikuudzai. Chokutanga ndandiri kurova nhanga nyaya ndichikuudzai nyaya yekuti muno mukwekwe munoda kugadziriswa nyaya dzakasiyana siyana kusanganisira nyaya yemvura, kusanganisira nyaya infrastructure, kusanganisira nyaya yeZisco, kusanganisira nyaya yeSebochemical, kuitira kuti mabasa awanikwe guta ridzokere paranga riri paya. Isu tine masawira muno muSADC, muno muAfrica nepasi rose kungosumudza foni totaura kuti uyai hamawe muzopa vana mabasa, munoona upenyu hwaita zvakanaka. Takambozviita kandi munoziva? Tokuda kuzviita futi kandi munoziva? Tokupama here? Topama here? Saka haiwa handichaenda kunyaya yevanhu vanoda kuita violence, asi chandoda kuudzai ndechekuti tikaita mutambiro wakadai pane zvichaitika munyika muno. Ine handirwe nepfuti, ini ndinorwa neshoko raMwari. Ndikanamata munyika muno vamwe vanhu vanofuma vakafa nenyaya yekukonzera mhirizhonga. Onai, isu hatina watakaita nharo nayo nezuro. Regai henyu mapurisa ari kuita basa ravo, ndosaka tati mapurisa ndeni. Varuda kuona kuti vanonetsa ndivanani. Anenge aita mboso anosungwa, ava munhu anosungwa. Mapurisa ndozvazvinofanira kuita izvo, kwete kuti unouya uchida kurova vanhu uchikuwadza vanhu nenyaya matongerwo enyika. Ndapedza nyaya yekwekwe, hama dzangu munowirirana neendera kuti kwekwe inogona kushanduka nesu. Aiwaka ndoguta kai ndatarati guta regoridhe handiti pane mafama akatitenderedza muno. Toda kuti asumudzire maindastry, tova nemadairy companies anenge ari muno mukwekwe. Vanhu vowana mabasa, nyika yofamba zvakanaka. Hatichadi vanhu vanoenda kuHarare ngakuende vashoma. Vanhu vazhinji vanofanira kuziva kuti Harare yavo iri pavanogara. Muno mukwekwe ndo Harare yedu. Shanduko muZimbabwe, shanduko. Asi zviroere maoko kwekwe. Aiwa kwekwe yakaoma. Aiwa kwekwe zviroere maoko. Mazuva agona matsotsi aya nhasi. Ndataura ndikati nezvinhu zvitatu. Chokutanga chandakuudzai inyaya yebato renyu idzva. Bato renyu idzva takapedza kungoriparura nokuti vanhu veZimbabwe ndimakarikumbira. Ndakatenderera munyika ndikaudzwa nemadzishe, ndikaudzwa nemawo veterans, ndikaudzwa nevashandi, ndikaudzwa nevechidiki kuti vachamisa toda bato idzva boka rinobva kwatiri ratinoda kuti tinge tichifamba naro. Ndobva tati hero bara CCC, Citizen Convergence for inonzi chiko. Takuunganidza vanhu yava coalition yeshanduko, yava convergence yeshanduko, Citizen Coalition for zvinorevei kureva kuti masimu matatu, chingwa chevana,
masi matatu chimurenga chechina, masi matatu panonakira Zimbabwe, masi matatu pane uchi hwenyika, masi matatu pane kuguta kweZimbabwe, masi matatu pane mabasa, masi matatu pane mufaro, masi matatu pane kodzero dzenyu. Chisa mama chisa. Ani munomboona ipa? Pamazowe papi? Pamazowe papi? Pamazowe papi? Tashandura nyika. Saka muri kuirana here neboka renyu reCitizen. Iri rasiyana neratatinaro reMDC. KuMDC kune vaita chitsotsi vachiregererwa. Uma hamuregererwi munhu muchitsotsi. KuMDC kune vaifunga matumbu avo vasingafungi. Umu kana uchifunga dumba haisi imba yako. This is a citizen movement. Anenge atadza basa MP dzingirirai, atadza basa kanzura dzingirirai, aba mastand enyu dzingirirai. Ndozvatava kuti enough is enough. Pati yatakuuya nayo inoda accountability. Vakanyoresa kuvhota nimboona nemaoko. Aiwa, kana usina usasumudza, vakanyoresa kuvhota. Shanduka muZimbabwe! Shanduka muZimbabwe! Shanduka muZimbabwe! Ndinokutendai kana makanyoresa kuvhota kuti muvhotere CCC pama-by-elections ari kuuya. Tinozviziva, toda kuti muno mutivhoterewo. Chikwinya uya pano. Juti uya pano. Nesimba randakamuona Jehovha kuti tungamirira boka idza nebato idza muno mukwekwe tati tichete mhandara yakakangamira